Mark chapter 4 from verse 35. Mark 4 from verse 35 and I'll read. That day when evening came, he said to his disciples, Let us go over to the other side. Leaving the crowd behind, they took him along, just as he was in the boat. There were also other boats with him. A squall came up and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, Teacher, don't you care if we drown? He got up, rebuked the wind, and said to the waves, Quiet, be still. Then the wind died, and it was completely calm. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Rumbidzai mhaka ya welcome. God bless you. Marjorie Muchena, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mark chapter 4 from 35 to 39. Mark chapter 4 from verse 35 to 39. Hey, my brother Gary, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. Now, yandinayo nhasi maybe I will title this message Knowing the Real Enemy. Knowing the Real Enemy. Kuziva mhando yako chaiyo, knowing the real enemy. Nekuti munguva zhinji, I love when Paul put it this way, kuti we don't wrestle against flesh and blood. Inhau yekuti uri kudzidzisa vanhu kuti although we wrestle, but we must know kuti tiri kurwa nei. We must know the real enemy. Nekuda kwekuti dzimwe nguva we waste our time, resources and many things trying to fight the wrong person, trying to fight a wrong system. Pane nguva yekuti the devil wakaipa paanorwisa upenyu hwemunhu, anorwisa in stages or in different dimensions. Maybe subject ingazoterebei, but rega ndiite stick to this sermon yandiinayo, nekuda kwekuti Jesu dutu remhepo rasimuka against the boat raanga ari nevadzidzi vake. Bible rinoti he got up, he rebuked the wind, ndokubva arayira mhepo, ndokubva ati kumvura kana kuti kumawaves, quiet, be still, ndokubva adzikamisa mvura, arayira mhepo. He rebuked the wind and said to the sea, be calm or be still. Then the wind died. Chakafa pano, chakarayirwa tichidisappear, chiregere kuaffecta boat, is the wind. Let me quickly say this. Kana munhu aine boat, unofanirwa kurespecta mvura. Kana munhu aine boat, unofanirwa kuziva kuti boat nemvura zvine ukama. But paukama hwezvinhu zviviri izvi, mhepo kana yauya, haingouya bedzi iri mhepo, but mhepo inopusha mawaves, masaisai, zvokuti at the end of the day you'll be fighting mvura iri kuita spill into the boat, muri kufighta masaisai, but the real fight inofanirwa kuva channeled against the wind that is moving the waves. So wakaipa kazhinji mukuita kwake une vanhu vaanotuma anova mawaves, une masystems aanopusha against us. At the end of the day, munhu akashayiwa meso emweya unogona kuuya aine a prayer request kuti ndinamatireiwo, ndine mweya wokuvengwa, vanhu vanondivenga kubasa, ndinamatireiwo, ndine mweya wokutarisirwa pasi, wekudzikisirwa, ndine mweya wokusagamuchirwa, spirit yerejection. Inhau yekuti meso ake anenge agumira pakuona wave raita spill into the boat, but the power that is driving the wave or the power behind the wave rapinda zvakonzera kuti mvura ipinde mubhoti. Nokuti inzwai, kana pane mhepo, dutu remhepo, wave rikakura, zviri pachena kuti mvura inogona kutanga yaakupinda mubhoti, zvinozokonzera bhoti kunyura. Bhoti riri designed kuti rifambe pamusoro pemvura. Mvura haisi designed kuti ichipinda mubhoti, but bhoti riri designed kupinda musea, but roenda pamusoro pemvura. So the devil akaunza attack, anoda kuti uswere wakunetsana nezvisizvo, uswere wakubatana nenhau dzisiridzo, at the end of the day uchisiya the real enemy or the real challenge. Muupenyu, mukurarama kwedu, on medical side kune mapiritsi anonzi mapain killer anouraya marwadzo. Pain killer ukaritarisa, kana kuti vanozvinzwisisa, pane advice pamusoro pepain killer kuti don't take this thing for more than 10 days without consulting a doctor. In other words, information yekuti chawashandisa pano now chiri kudeala nepain yauinayo, but hachisi kudeala nethe root cause or nethe disease. Chiri kungobata munervous system yako so that kuti tsinga dzinogona kuva paralyzed, zvekuti hadzichafambisa information yemarwadzo, but the damage or the challenge inogona kunge ichiramba iripo, uye dzimwe nguva ichitokura, but iwewo usisina marwadzo. Inhau yekuti pain killer waritora kwete kupedza dambudziko, but kupedza pain iwe uri mudambudziko. Mai Chigwidi, may the good Lord bless you all the way from Thailand. Mwari vakuitirei nyasha. Thank you so much for tuning in. So pain killer hausi mushonga, asi mapain killer mapiritsi anototekeswa to help people in a situation yekuti ari in so much pain, asi ari kungozviita as a temporal measure, zvichida kuti agone kuvata, agonewo kurara, zvichida pane zvaari kuda kuita, agone kucontinue nekuita basa raari kuita. So pain killer haisi medication inodeala nedisease. Pain killer inongodeala nenervous system, netsinga dzako, kuti uregere kuva nepain, yet the problem inoramba iripo. So happy to see Miss Holloway Lee Chiome. May the good Lord bless you, may the good Lord favor you. I'm so happy to see you online. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much for tuning in. So pain killer haideale nesickness. Pain killer inongodeala nemunhu wacho ari sick, kuti aregere kunzwa pain. So normally they advise kuti hautore mapain killer for more than 10 days without consulting a doctor. Why? Because the doctor must diagnose, anofanirwa kutsvaka uye nekuziva kuti ukurwara nei, kuti akupe the proper or the right medication. Vanotaura medically vanoti kana munhu achirwara, kune zvimwe zvirwere zvinosimuka ari masymptoms, signs and symptoms of the disease. So masigns nemasymptoms anogona kutovawo kurwara, yet handicho chirwere chauinacho. For example, mazuva andakarwara ndine TB, kukosora yaitova asign yekuti munhu une TB. TB iri adamage iri kuitika within you, mukati mako, but paunokosora iwe unogona kusumuka uchienda kuchipatara nekuti uchinoripota kuti ndiri kukosora, ndiri kukosora, handisi kurara usiku. Vakakuita matest eTB, vobva vazokuudza kuti ayo, une chirwere chakati. Kukosora kwawaita zvaiita kuti vanhu vakupe mushonga wechikosoro, yet uri kukosora iri a symptom yekuti there is a challenge within you inoda kugadziriswa. So sometimes vazhinji vedu, we are trying to fight masymptoms, we are not dealing with the real disease. I mean spiritually, muupenyu hwemunhu, zvinhu zviri tangible, zvinobatika nezvinooneka, zvine mudzi murealm yezvisingaoneke. The sin iri hidden, kana kuti iri rooted. muthe realm iri unseen. Sa muchiona kuti Mwari pavaisika nyika, zviriko izvi zvakabva kwazvanga zvisiri. In other words, ndiri kuti zviripo zviri tangible zvakabva murealm yezvinhu zvisiri tangible. So warehouse yaMwari yezvinhu haina chinhu, but ine shoko raMwari rine creative ability yekugadzira zvinhu. So Jesu ari mubhoti nevadzidzi vake, there arose a storm. Jesu wamutswa nevadzidzi vake, he rebuked the wind, wakarayira mhepo. Kureva kuti Jesu uri kunzwisisa kuti chiri kukonzera mawaves aya ari kurova against the boat nemvura yakutopinda zvichida mubhoti inhau yekuti there is a strong wind iri kupusha this wave. So muupenyu kune vanhu vanoshandiswa nemweya yetsvina to hate you. Ivo right deep inside them havana chavangakuvengere, zvichida vanhu vaunotoitirawo zvakanaka, but in return they don't treat you well. Inhau yekuti vari kushandiswa, there is a push factor behind them. Kune mweya yetsvina, kune zvinosunda. So ukasaziva now, you end up fighting the wrong enemy. Saka Pauro kuna Ephesians paanoti hatirwe nenyama neropa, ari kungozivisa kuti pese paunowana nyama neropa, meaning man or human, vanokuataka nekukurwisa, there is a push factor behind them. Kune chiri kusunda, kune mweya yetsvina, kune dhimoni riri kupusha kuzvinhu zvisvike ipapo. So when you don't fight spiritually, you end up one maenemies physically, yet vauri kutreata as enemies, they are good people who are being abused by devils, by the demons, to attack you or to be against your life. So zvinotidzorera paplatform yekuti munhu anzwise kuti life is spiritual. Tine vanhu izvi zvatisiri kutaura navo nekuda kwekuti vane zvavakaita against us, yet right deep they were used or abused. Inzwaika, Satan, the devil, madhimoni haana body, maspirit beings. So pese panoda kuuya attack against your life, dhimoni rinonopinda mumunhu kuti rigone kuita zvinhu on earth against your life. So vanhu vari kuabuswa nemweya yetsvina to attack other people, at the end of the day vanhu ivava vanovengana nevanhu, yet nhau iripo ndeyekusaziva kuti chii chiri kumbokonzera the push factor. So Jesu wamuka, he got up, rebuked the wind. Kureva kuti munhu achimuka mangwanani, kune mhepo dzaanofanirwa kurayira, kune mhepo dzeruvengo dzaanofanirwa kudzinga muupenyu hwake, kune mhepo dzekusagamuchirwa dzatinofanirwa kudzinga muupenyu hwedu, kune mhepo dzekusabudirira dzatinofanirwa kudzinga against our lives, nokuti mhepo idzodzo hadzigone kungouya bedzi semhepo to attack us, but dzinotsvaka vari close. Mukatarisa mugarden reEden, the devil wakapinda munyoka kuti atakure a wrong message to Adam and Eve. Kureva kuti wakaipa anotsvaka chiri close, wakaipa anotsvaka wekushanda naye to attack you, to an extent yekuti nyoka ukaitarisa yaiva mhuka yaitogarawo mugadheni, but the devil ane mission yekuti vanhu vadzingwe mugadheni. Unopinda munyoka yakapiwa a welcome, yava nerelationship nayo, mhuka dzavari kugara nadzo mugadheni. Ndiri kuti kudii mangwanani ano? Any every day patinomuka mangwanani, kune mhepo dzinofanirwa kurayirwa dziregere kupusha vamwe vanhu muupenyu, nokuti kune vanhu vachauya against us, kune vanhu vachauya. Zvakafanira kuti vanhu vakauya for your good, patone mhepo yakanaka inenge yavasunda, kune nyasha dzaMwari dzinenge dzataura navo. The same thing, kana wakaipa achida kukuataka, unotsvaka zviri close, unotsvaka vanokuziva, unotsvaka vanhu zvichida vanowira navo, vanotaura navo kuti aunze a damage into your life. So Jesu paasimuka mubhoti, he rebuked the wind, but haasi kuzotaura mashoko ekurebuka the sea. Why? Kana uine boat, you need to respect water. Baba Jonga, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. So challenge yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti taane shoko, tanzwa mashoko ekuti taakubatanidzira chakanaka chiripo chinobatanidzirwa nechakaipa chauya. Yet chinhu chese chinouya kwauri muupenyu, I'll give you this understanding: too much of everything is not good. Saka pachidiwa control in every matter. Shuga ikawandisa haisi right. Ukashayiwawo shuga mutii yako, haitaste zvakanaka. Ikava less, ikava shoma shoma, tii yako haikuti. I'm talking kune vanhu vanoshandisa shuga ino. Osama havashandisawo, but ndiri kuedza kuti kudii, ukaisa salt yakawanda mumuriwo, zvinhu hazvibude zvakanaka. Hazvireve kuti salt yakaipa, zvinongoreva kuti waisa level inoita kuti salt iipe. Ikava shoma shoma, taste yechikafu chako haikuitire zvakanaka. So kushayikwa nekuwandisa hakusi right. So panodiwa a normal measure, panodiwa control. Nhamo yataita mumazuva atiri kurarama ndeyekuti when a pastor, when a prophet, when a teacher apiwa emessage naMwari kutaura kuvanhu, anogona kuwedzera kana kuti anogona kuti, "A, izvi hazviite izvi," otapudza, oregera kutaura. Izvozvo zvinokoza a damage, izvozvo zvinokonzera dambudziko. Hama dzangu, mazuva atiri kurarama hatisisiri pastage yelack of knowledge, taapastage zvichida yetoo much or lesser knowledge yaavailable, but zvichida kune iri kuwedzerwa yatoo much to an extent yekuti ukanzwa pachitaurwa nhau yegrace, unonzwa zvinenge zvichakusunda kuti all is done, grace dzakabhadhara zvese, zvinhu zvakatoitika, we are just waiting to enter heaven. Yet there is work to do. Bible rinoti, "Work out your own salvation with trembling and fear." Zvoreva kuti salvation is a given thing, is the grace of God, but there is work to be done. Okay, let me help you this way. Munhu atadzira Mwari, that's Genesis 3:18. Mwari vanoti, "Kwawakuenda kuchamera minzwa nerukato," thorns and thistles. Zvoreva kuti yanga isiri plani yaMwari kuti munhu adeale neminzwa. Munhu aifanirwa kungodyara nekurarama mumunda, garden richiexpanda. But paatadzira Mwari, adzingwa mugarden, Mwari vari kuti, "Kwava kuenda kuchamera minzwa." Saka Jesu paanouya, anova the second and the last Adam, vanotora minzwa vogadzira a crown of thorns, heti yeminzwa, womupfekedza. That's a picture yekuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Unoda pfungwa yeumambo kuti ugone kudeala neminzwa iripo. Vakagadzira heti, a crown of thorns, vakamupfekedza. Adamu wekutanga akonzera kubuda kweminzwa muground. The second and the last Adam, anova Jesu, anokonzera kubviswa kweminzwa nekuda kweivhangeri, nekuda kweinformation, nekuda kweknowledge yeumambo yari kuita pass on to the believers. But kubviswa kweminzwa hakureve kuguta kwemunhu, kunoreva kuti there is work now to be done, usisina a hindrance. So shoko raMwari parinotaura, Jesu paanoti, "It is finished," kupera kwekubviswa kweminzwa, kureva kuti it is finished so that we can now do work, tiite basa without hindrance. Haisi statement yekuti it is finished for us to relax and say, "Ah, zvakaitwa, zvatonaka." It is finished so that we can continue, tinopfuurira mberi kuita zvatinofanirwa kunge tichiita. Bhaibheri rinoti grace, nyasha dzakauya naJesu. I mean, law came by Moses, but grace and truth came by Jesus. So chinonzi grace is the person of Jesus and the work that was done at Calvary. Chinonzi truth is the teaching yaKristu. So munhu akagamuchira Jesu, akatenda basa rakaitwa pamuchinjikwa, ava munyasha. But Jesu haana kuunza nyasha bedzi. Grace and truth came by Jesus. Nyasha nezvokwadi. Zvokwadi imessage, zvokwadi iteaching. Kureva kuti Jesu wakatiitira nyasha, akatifira pamuchinjikwa, but asati aenda pacross ane basa raakaita. Asati aenda pacross, most of us, we quickly forget kuti haana kuuya kuzoenda pamuchinjikwa bedzi. Pamuchinjikwa was a final thing, but une zvaakaita asati aenda pacross. Waiporesa, waidzinga mweya yetsvina, waiticha, preaching and teaching. So mateachings ake ndo the truth, ndo anoda kuraramiwa, ndo anoda kunzwika kuti uzive kuti ndingaitei. So grace inenge account yaopenwa. Account ukanoiopena kubhenki, havagoni kuisa interest paaccount number. Interest macalculations ane chekuita nemari yawadeposita. Havacalculate interest pamusoro peaccount number. Interest ine chekuita nedeposit, mari yawakaisa muaccount, kuti vaise interest pamusoro pemari yako. So nhamo yataita ndeyekuti grace as an open check, grace as an account number, takasvikovhurirwa account number, tikarelaxa, tikati it is done. Yet account number yavhurwa so that you can make deposits kuti ugone kuzova a beneficiary, munhu anogona kuwana chibetsero kubva pamainterest. Ikanzoke kushoko raKristu. So dambudziko muupenyu, ukasaziva the root of the challenge, unononoka kuita rise, kusimuka nekubudirira. Chikonzero chiri chekuti, okay, let me go, ndimbotambira kumedical side. Zvinhu zvandinoona nachiremba vachiita, although doctor ari a man ari so qualified kuti arape vanhu, akadzidza kuti arape vanhu, ane a questioning yaanoita kumunhu wese auya kuchipatara, whether rich or poor, old or young, educated or not, une zvaunobvunzwa. Iye chiremba akafunda, ari qualified, ane maquestions aanobvunza kana wataura kuti uri kurwara. Chinoita kuti akubvunze, ari kuda kuziva zvinozivikanwa newe zvaasiri kuziva, zvinoita kuti ruzivo rwake rugone kunyanyoshanda zvakanaka pauri. I'll repeat: zvinopa chiremba kukubvunza, iye ariye anoziva kukudarika, ari kuti zvandinoziva zvinongoshanda nicely or correctly kana ndaziva wandizivisa zvaunoziva iwewo zvandisina. For example, uri munhu akatravhela, ukaenda kunzvimbo dzine malaria. Let's say kuno kuZimbabwe, wakaenda kuChirundu, wakaenda kuMount Darwin, maplaces ane mosquito, ane malaria. Wadzoka, uri kunzwa fever. Doctor akakubvunza kuti wakambotravhela here, ari kuda kuti agone kukasika kuwana solution, nekuda kwekuti kana uine information yekuti hongu, ndakafamba, ndandiri kuChirundu for a month, he quickly knows kuti ngatikasikei kucheka issue yemalaria. Kuda kuti kunonoka kudiagonizwa, zvichida haisi delay yachiremba, but kulacka information kwemunhu arwara, kana kuti kusareleasa. Samuchiona kuti vana vadiki vanononoka kurapwa dambudziko ravainaro, zvikuru sei nekuda kwekuti havataure. Munhu mukuru anobvunzwa, mwana mudiki anongochema. So madoctors pakuda kudiagonisa chirwere chine mwana, matry and error anogona kuita kuti vagone kunonoka kubata pane dambudziko, ivo vari qualified. Nekuda kwekuti vari kudhila nemunhu asingataure. Munhu mukuru anotaura ari kurwadziwa nemudumbu, anogona kutaura kuti ndakadya zvakati, kana kuti pandakasimuka ndakarohwa nechinhu panapa, but mwana mudiki anongochema. So mukuchema vanongofungidzira kuti maybe akadonha, akakuvara inside, maybe akazodai, akazodai. Mamaybe anowanda anokonzera a delay pakudiagnoswa kwechirwere chake, nekuda kwekuti ahana haasi kugona kureleasa information inobatirana neknowledge ina chiremba kuti munhu akasike kurapika, zvinhu zviendeke. Saka munoona kuti Jesu wese waanoporesa anoti, "Your faith has made you whole." Kutenda kwako kwakuporesa. Faith chii? Faith information inoitwa put into practice. Faith information. Why? Because faith comes by hearing, kunzwa, and hearing by the word of God. Kutenda kunouya nekunzwa. So kunzwa, kunzwa information. Kunzwa kunoita kuti uacquire knowledge by hearing. So Jesu paanoti kumunhu, "Kutenda kwako kwakuporesa," in other words ari kuti healing yako yakonzerwa nesimba raMwari uye neinformation iri mauri yauinayo. Hama dzangu, kazhinji tine mabattles atiri kufighta asiri necessary, atakaita channel to the wrong people or to the wrong systems. Pane nguva yekuti munhu anofungidzira kuti ari under a demonic attack, but pasina an attack yemadhimoni iripo, but iri challenge yemindset, yeknowledge iri maari inomupa kutenda nekubelieva zvinhu zvisizvo. Hama dzangu, chinhu chinonzi kutenda chine simba. Ukazvitenda kuti hauna kwaunoenda, hauna chaunogona, hauna chaunoita, haunide witchcraft kuti chive chiite come to pass. That mindset pachayo ndo inotova a benchmark yekuti hakuna kwaunoenda. Why? Because already in you une kutenda kunegative side kuti you cannot do anything. Sa muchiona kuti there is time, there is need for even a preacher to motivate somebody to change their mindset by releasing information, knowledge to them. Pane nguva yazvinokosha kuti munhu abatwe pamusoro achinamatirwa. Pane chazvakakoshera chekuti munhu abatwe mukati memusoro achidzidziswa. Haasi ese machallenges ari demonic. Hongu, the push factor can be demons, but madhimoni ari kusvikira nekubata paplatform yekuti munhu uyu haana self confidence. Let me tell you this. Bhuku raJoshua chapter 1 verse 8, Mwari vachitaura naJoshua vanoti, "Be strong and be courageous." Mazwi iwayo haareve kuti be prayerful. Be strong and be courageous. Maybe I need to read tigone kunzwawo panapa. Mwari vachitaura naJoshua vanomuudza ushingi. Joshua chapter 1, Joshua chapter 1 from verse 9: "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified or discouraged, for the Lord God will be with you wherever you go." Be strong and courageous. I love and respect prayer. I love and respect fasting. But here is another thing. Tiri kutaura naMwari kuna Joshua. Be strong and be courageous. Iva neushingi, iva nemweya wokutsungirira, iva neushingi. Kureva kuti mamwe maqualities anogona kunge achilacka pamunhu iye aina Mwari. Mwari vari kutomuudza kuti ndinewe, am with you wherever you go, but nyangwe ndinewe, Ndaakuda kuti mauri muve nezvinhu izvozvi izvi. Be strong and be courageous. Don't just relax kuti ah, Mwari vaneni. Paakudiwa kuti nyangwe vaneni ndaakushinga. So there is need for people to be motivated. Ndakambonzwa vamwe vachishora umwe mushumiri kuti hanzi ah, is not deep spiritually, is more like a motivational speaker. Yes, God can call somebody to speak words like this: be strong and be courageous. Sermon yatopera. Why? Because the man is already spiritual, but ane mamwe maqualities in the physical aanoda kudzidziswa nekutsanangurirwa. Ndambotaura ndikati too much of everything kana ushoma sterek kwechimwe chinhu muupenyu zviri dangerous. Why? Because sometimes you will be a victim yekuti unosvika vafundisi vachitukana kuti this one is not spiritual, haana shoko raMwari, haana vhesi raanovhura, is like a motivational speaker. There is need to motivate people in certain times, in certain areas. Kune vanhu vanotoleka motivation vasiri under a spiritual attack, but vane low self esteem, mweya wekuzvitarisira pasi, zvekuti havasi kutarisirwa pasi nevanhu, but ndo a trend, a mindset yavakapiwa, ndo zvavakararama, zvekuti munhu iye kuti abude muchallenge yaari haisi issue iri spiritual. Aa, is already a believer, unototenda muna Kristu, but inyaya yemindset, yepfungwa yekurerwa nemakuriro aakaita kuti hatina chatinogona, hatina kwatinoenda, hatina chatingaite. Kana Mwari vachipa message inoita sekunge imessage yamotivational speaker, which means somebody can be called by God just to motivate believers. But we are living in dangerous times, mutime yekuti pastors vane competition. Mapastors, they are there kuti mumwe anzi this one is better, is greater than this one. Yet mukuminista basa raMwari, we are called differently for different reasons. Somebody can be called to teach people concerning prosperity. Poverty is not the mind of God, but here comes a danger. Paari kuuya kuzoticha prosperity, anogona kuuya aine too much message yakarerekera pamari isisina umwari. That's where the danger is. So panodiwa a balance of the message. Panogona kuuya munhu achishoropodza kubudirira, success and everything else, but the end of the day, when you are poor, you cannot help your brother. When you are poor, there are certain issues in life dzausingagone kuachieva nekuita, yet uri spiritual, but you are poor. So there is need for balance of message in every area. People of God, hear me very well. Kana Mwari vati kuna Joshua, be strong and be courageous, nokuti ndinewe, zvoreva kuti munhu anogona kutova aina Mwari, but chiri kuleka maari kuti ave successful hakusi kushayiwa Mwari, haasi strong and courageous. Be strong and be courageous. So pane nguva yekuti challenge ine munhu now haisi yekuti ane spiritual attack. So kusaziva the real problem kunoita kuti, especially kuno kuAfrica, kunoita kuti munhu atore chinhu chese chiri kumunetsa as a spiritual problem. Munhu anosvika kutora every challenge as a spiritual problem, yet there are issues, although the drive iri demonic, but demoni rinogona kuregedza rocreata a system yekuti even munhu asiri under a demonic spell anogona kusava successful nekuda kwekuti akapiwa a thinking or a pattern yekuita zvinhu isingagone kumuburitsa muchallenge. Mai Airwadzi, a good morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Baba Mumvuri, how are you doing? Say, how are you keeping? So happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So, muupenyu zvinodaro kuti tikasaziva dambudziko, tatova mudambudziko hombe. Halfway kuhealing. Yemunhu inotangira paknowledge ine munhu wacho ari kurwara. Hey, eh, mukoma Sam Nyakunengwa, a good morning to you. So happy to see you. Sister Sylvia Dumbu, God bless you. Thank you so much for tuning in. Nyaya yandinayo mangwanani anhasi ndaipa itatu yekuti knowing the real enemy. Hama dzangu, madhimoni, there was a time yandakaexplaina kuti madhimoni, mweya yetsvina inoopareta sesystem yakambenge iriko yecolonization, kuti Africa payakacolonizwa, vakacoloniza vakauya netsika dzavo neunhu hwavo, mapfekero avo nemainterest nezvinhu zvavanodawo muupenyu, mahabits avo nemahobbies avo, ekuti even Africa yava independent, mastates emuAfrica ari independent, kudzvanyirirwa hakusisipo, but tinosara tine masystems nekuopareta kwemudzvanyiriri kwatakaaccepta tikagara nako, zvekuti now independence inenge yaapo haisi independence yeoutside, kuva independent from inside, kuziva kuti this is not zvandinofanirwa kuita, zvandinofanirwa kuita iyi tsika yevamwe, unhu hwevamwe, kuita kwevamwe kusiri kwangu, hakuna kundinakira. So pane time yekuti the colonizer is no longer here, but the colonized are operating as if the colonizer is still around. Why? Because it's the matter of the mind. So colonization payakauya, zvakaitika zvakaitika. So madhimoni ndo zvaanoita, anozviziva kuti ari nomadic, agari panzvimbo one, anongodzingwa. Saka pese paanosvika anocreata a system, a thinking pattern yekuti at the end munhu anenge asina dhimoni rekusabudirira, but ane pfungwa dzinomurwisa mukubudirira, ane zvaakatenda akagamuchira kuti iye hakuna kwaangaenda, hakuna chaangaite. Saka dhimoni nyangwe rikabva, kana varoyi vakanzi havapo paupenyu hwake, but muroyi akakura ipower yemind. That's why there is need for motivating people. One day I was shocked. A certain preacher was speaking against another preacher. Achiti, he's a motivational speaker. He's not preaching the word of God. God can inspire you to motivate people. Why? The greatest motivator is God himself. Ukanzwa Mwari vakuudza munhu kuti apa hatitaura nyaya yemadhimoni nemweya yetsvina, be strong and be courageous, kureva kuti zviise mumind mako kuti Mwari vaneni, I need to be strong. Apa Mwari havana kuti be prayerful, kati go for a fasting. Vari kuti, Joshua, what you need now is to be strong. What you need now is to be so courageous. There are people who lack motivation. Chavari kuita bedzi kungoenda kuma maybe kunobatwa musoro. There's nothing wrong with that, but dambudziko ravo riri kuoriginata pakusabatwa mukati memusoro, pakusava nereal knowledge inoita kuti vagone kusimuka. Madhimoni, mweya yetsvina painoataka vanhu, inosiya a pattern, a thinking system yekuti iyoyo ikasadirisa, pane kuti munhu kuba kwaari kuita nhasi, haasi kuba nekuti ane dhimoni rekuba, ari kuba by experience. Unoziva kuti ndikadai, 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 zvinobuda. Mind pachayo, pfungwa, chinhu chiri so powerful. Satani haana kuva Satani nokuti kune mweya yetsvina yakapinda maari. Satani wakava Satani nekuda kwemindset yaakadhivhelopa kuti atore chigaro chake aise pamusoro pechigaro chaJehovha. So chakaita kuti kuve nadevil ithinking system, ipfungwa, which means mind iri powerful than demon, because kana mind iri iyo, mafungiro ariwo akacreata the devil. Inzwai, Satani haana kusikwa naMwari. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer and iniquity was found in him. Muthinking system yake. He became rebellious. He became the devil. So kuti kuva devil chinhu chaakaita become. Haana kucreatwa ari devil. Yakacreatwa iri angel inonzi Lucifer. Thinking system mindset ikamupusha to become the devil. So chinhu chiri more powerful and dangerous harisi demon but imind. Zvokuti dhimoni rikauya rinotrusta mind yauinayo kuti tirioparate better. Saka muchiona kuti Jesu eh, waenda kuna Legion kumakuva, dhimoni rakakumbira kuti musatidzinga mudunhu muno, do not chase us from this place. Why? Dhimoni rinotoziva kuti ndikabva muarea ino I cannot operate successfully or better in another area, which means riri kutrusta the environment. Environment ishadow picture yemindset. Kune madhimoni asiri kuzobata kune dzimwe nyika, kune type yevamwe vanhu nekuda kwemabeliefs nemindset dzavainadzo. But madhimoni wayo anotoziva kuti we can operate better maybe in Africa, maybe in this country, maybe with this type of people ne their thinking pattern system. Saka muchiona dzimwe nguva kumisha kune vanhu vanovengerwa zvinhu zvisina nebasa rese, zvaunotoshaya kuti shuwa munhu akasvika pakunzi akaroyiwa akavengwa nekuda kwechinhu ichi, chinhu chekuti iwewe hauna basa nacho. You are thriving to do better and more kudarika chinhu ichocho, but kune vanhu vanonzwa godo nekurwadziwa kana vaona munhu ari chinhu ichocho. Kuda kuti madhimoni eruvengo aya ari kushanda muenvironment yevanhu vane mindset iri shallow kudaro. People of God, hear me very well. Kana Pauro wakataura achiti hatirwe nenyama neropa, zvoreva kuti kazhinji tine nguva yekuti we are fighting wrong things, tiri kurwa nezvisirizvo. Pane patiri kurwa nemunhu tichitadza kuziva kuti haisisiri nyaya yemunhu, but it's a system. I always tell people kuti when we talk about corruption, we are not talking about corrupt individuals vekuti tikatora nhasi vakasungwa vakaenda kujeri nyika isisina corruption. Corruption inosvika pakuti it's no longer about few individuals, it's about a system, an environment that is conducive for people to operate that way. Kune mamiriro ezvinhu ekuti munhu akatoshayiwa Mwari hazvigone kuti asave corrupt, kwete nekuti iye anoda haadi, but the system yakacreata a room for people to live. Pane nguva yekuti corruption inova a system yekuti inova a lifestyle yekuti vanhu vanopedzisira vasisanzwe kuti kutadza. Otherwise munhu akatotadza kuva corrupt anonzwa sekunge atadza kushanda, nekuti pane nguva yekuti kushanda kwacho ya corruption to an extent yekuti ukasava corrupt unonzwa sekunge uri kuita error. Ukatarisa kuno kwatogara kuno kuZimbabwe, pane nguva yaienda magetsi zvekuti magetsi aiti akasazoenda mumwe musi maigona kutofungidzira kuti kune problem, yet kuenda kwemagetsi ndo yaiva problem. Saka akasvika pakuenda every day zvekuti vanhu vaitoziva kuti garara rawabika kana uchida kuaina aina manheru, ukada kuita zvakati ita nguva yakati. It became a system yekuti taishanda nezviripo tazvijaira, zvekuti pane pakatanga kuita zvinhu zvichichinja chinja kuti magetsi haachaenda, ndopatakatofungidzira kuti asi kuti anodzima akanganwa kudzima here kana kuti kwaane problem. Why? Because zvisiri normal zvinogona kuva normal to an extent yekuti kuva normal ndozvatova abnormal. I don't know kana uchindinzwa ipapa. Mai Tsitsi Chiweshe, you're welcome. May the good Lord bless you. So, knowing the real enemy zvinokubatsira. It reminds me the book of Samuel 17. Second Samuel chapter 17 nyaya yaDavid and Goliath. Ndoda kuti muone kuti David ane chinhu one chaakagona kupatsanura. Goliath akauya naamabiera anga akatakura his javelin paside. But David haana kufaita against that person. David wakakanda dombo against Goliath. Yet Goliath haana kuuya ega. Goliath akauya aine mukomana. First Samuel chapter 17. Makatabusha. First Samuel chapter 17. Goliath paanozvipresenta pamberi pevana veIsraeri anga asiri kuuya ega, ari kuuya ane munhu akatakura ejavelin, ari kuuya aine munhu pasaidi pake. But that person haasiri yeenemy, haasiri yegoliath, but akatakura weapon. So David haasi kuwesta maresources, matombo ake kuti rega ndimbotema kamufana kakatakura zvinaka. He knows the real enemy. He knows the real enemy. People of God, hear me very well. Tikasaziva the real enemy, tikasaziva the real enemy, hatigone kuva necomplete victory. Tikasaziva the real disease, tinorapa masymptoms. Tikasaziva dambudziko chairo, tinorapa masymptoms, not the disease. First Samuel chapter 17 from verse 41. First Samuel chapter 17 from verse 41, and I'll read. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him. The Philistine with his shield bearer in front of him. Kurati Goliath akauya aine munhu anotakura maweapons ake in front of him. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him kept coming close to David. But David ari kudhila naGoliath, haasi kudhila nashield bearer or the armor bearer waGoliath. Ari kugona kuseparata kuti uyu kungotakudzwawo zvake, kunetswawo hake, but the real enemy, the real battle, the real enemy anofanira kudhila nayo ndiGoliath. There are times ekuti vanhu vanopinda muprayer against mamwe maspirits. Maspirits iwayo haasisipo, they are now free from those spiritual bondage, but they still wonder kuti sei success nezvimwe zvinhu muupenyu zvisiri kuitika. Kureva kuti havagona, havana kugona kupatsanura kuti although there was a spiritual drive against this challenge, but now in me there is a wrong mindset, a poor way of thinking yava a platform yekusasimuka nekubudirira kwangu. Saka Mwari vari kuti kuna Joshua, be strong and be courageous. Haisi message against the enemy, imessage to empower you, imessage yekukuzivisa kuti mauri manje chandakutarisira nechandakuda, be strong and be courageous. Jesu wasimuka mudutu, mubhoti, dutu remhepo rasimuka. He rebuked the wind and he said to the sea, be calm. He is not rebuking the sea, he rebuked the wind. The challenge was the wind. So mawaves ari kuita hit against the boat, imvura iri kurova against the boat. Ane boat must respect water. Enemy yapinda pakati inoda kuti munhu agone kusvika paanovenga mvura, yeti chinoda kuvengwa imhepo iri kusunda mvura. Kuti pave nemawaves ari against, ari contrary to the boat. Munoziva here kuti chinhu chakanaka chikaperekedzwa nemhepo yakaipa, vanhu vakasagona kupatsanura nekuziva the real enemy, vanovenga chakanaka chiri kuperekedzwa nemhepo yakaipa. Gamba vanofanirwa kuvenga mhepo yakaipa iri kukonzera zvakanaka kubhiyevha sekunge zvisina kunaka. Pane nguva yekuti mukadzi anoshungurudzwa muwanano nemurume, wochiita pass on information kuvanasikana vake kuti varume havasi right. Remember, pane imwe clip yandaitaura kuti vamwe vachiti ah, varume imbwa chaidzo, varume havasi right. Information iyoyo haisi truth. The truth inofanirwa kupatsanura information iyoyo. Why? Because mwana wako wawapa information iyoyi, paachapinda murelationship ari kupinda aine kaknowledge kuti these ekuti these men are dogs, these men are not good. Yet ihalf truth yakaitwa pass on kubva kuna amai nekuda kwekuti ipersonal experience, haisi research iri complete. Ipersonal experience yavatora senhau inoraramika mazuva ese muupenyu hwese nevanhu vese. So munhu ari kupinda murelationship, muwanano, ari kupinda aine mindset iri defensive, aine mindset iri kudefensive side, kwekutoziva kuti pano ndaroorwa nembwa, pano ndaroorwa nemunhu asinganzwisise, pano ndaroorwa negandanga, nemhondi. But vari mai vakaita pass on information, kana kuti vana vakakura vachitoona mai vavo vachiabhuswa nababa, so vanasikana vanobva vakura nepfungwa yekuti ndo zvinoita varume. Yet haisi complete truth. Ndo zvakaita murume wamaigara naye pamba, kwete ndo zvinoita varume vese. People of God, hear me very well. Tikasagona kupatsanura mhepo iri kusimuka against the boat, tinopedzisira taita rebuke the wind and the sea. But Jesu wakapatsanura. He rebuked the wind and he said to the sea, "Be calm." Kuziva kuti mhepo ndo iri kupusha mvura kuti ibehave in a way yekunge mvura haisi right. Gamba, mvura iri right, there is a pressure iri kungosimudzwa nemhepo. Saka agona kupatsanura. Kune vanhu vaabusa mari zvekuti mumwe unosvika pakuti aiwa, munhu ukatova nemari so unogona kudada, hauna respect. Ukatova nemari zhinji unogona kuita zvakati zvakati zvakaipa. But iri nyaya yekuti kune munhu akabata mari yakanaka akava nemhepo nepfungwa yakaipa. Saka vanhu havana kuzogona kupatsanura kuti imari iri kushandiswa zvakaipa nemunhu ane pfungwa yakaipa. I remember there was a saying concerning my musicians from long back kuti ah, vanhu vanoridza, vanhu vanoimba havasi vanhu vari right. Gamba, kuva talented in music haisi character, italent. Character inobva pamunhu ari talented. So people, they differ. Sa ukasagona kupatsanura chipo chekuimba neurombe hunova character yemunhu, unofamba nemazwi anoti vaimbi, mamusicians marombe. Yakava a popular saying mumazuva ataikura, zvekuti vanhu vaitreata mamusicians sevanhu vasiri right. Even the footballers, vanhu vanoita, vanotamba bhora, nekuda kwekuti takakura tichiona vamwe vatambi vebhora vaibehava in a way isina kunaka. Saka hatina gona kupatsanura kuti kutamba bhora italent, igift, but kurarama upenyu hwakadai ichoice, icharacter yemunhu ane gift iyi. Saka dzimwe nguva vabereki vakatadzisa vana vavo kuita zvimwe zvinhu muupenyu zvavari talented nekuti kwakava nemawrong role models. Anga ari talented akararama upenyu husina kunaka. Saka mwana paakada kuita pursue gift yake iyoyo, vabereki vakamudiscouragea nekuti kune vanhu vavakaona vaiva gifted in that area vakafa vari marombe. Pasina zvaachiva nekuita muupenyu. Kuda kuti vabereki vakatadza kupatsanura chipo neunhu. I don't know whom I'm talking to, but zvinogona kuita kuti une mwana wako ari gifted in a certain area but nekuda kwekuti kune vanhu vari gifted in that area wawakaona vachirarama upenyu husingaiti vamwe vacho they ended up taking drugs vari mamusicians or mafootballers saka ukaona mwana wako akuridza gitara akuda kuita zvinhu zvemusic unonzwa sekunge akuenda kumadrugs akuita rombe hauchagona kupatsanura gift necharacter dai mwari vatibatsira taziva the real enemy why because ukaziva the real enemy ndo paunowana the right solution ukaziva the real enemy unowana the right solution the right and quick solution i remember imwe song yakaimbwa na the late oliver mtukudzi yekuti tsvaga chaita musoro uteme headache inogona kuva headache ichikonzerwa nekuti muviri wako hauna mvura yakawanda but unogona kutenga pain killer kunyararidza headache but headache chaingova chiratidzo chekuti une lesser water mumuviri mako so kuziva the real problem or the root of the problem kunoita kuti uve neright solution nokuti tine vanhu vari under a demonic attack kogoita vanhu vekuti they are not under any demonic influence they lack knowledge in natural things in natural understanding but still vanenge voramba vachimuvha vachienda kundosika spiritual help yet ndijoshua zvake atoona mwari wake but he lacks courage and to be strong Pane nguva yekubatwa pamusoro nenguva yekubatwa mukati memusoro. Hama dzangu ndafara kukuonai, Mwari verugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakurwirei. May the good Lord bless you, may the favor of the Lord be upon your life. Munamato wako newangu mangwanani ano ndewekuti Mwari ndiratidzei the real problem nokuti pane nguva yandinofungidzira kuti there are people against me yet im the one who is against my life pane paunofungidzira kuti ndakamakwa gamba ndine zvandinoita zvinodenha kumakwa nevanhu ivavo kureva kuti ini ndava a means a channel ekuti kuita kwangu kunokonzera kusagamuchira let's say you are a lazy person at work but mupfungwa mako ungova nemind yekuti vanhu kubasa vanondivenga truly havana option because they cannot just welcome your laziness vanoda kuti muite basa nemazvo zvifambe zvakanaka and you are lazy and you complain kuti people hate me usati wacomplaina kuti people hate me just check how you relate with men pane zvinoda kutariswa kuti uone kuti ugone kuziva sa muchiona kuti chiremba anodiagonise ane zvaanogona kutesta nekutsvaga unonzwa vanhu vachiti aiwa akatestwa meningitis aiwa akatestwa hiv akachekwa shuga akachekwa zvakati tine zvinhu zvatinofanirwa kumbotarisa kuti am i not lazy muworking environment yacho zvinoita here kuti vanhu vangokugamuchira vangokuda nezvauri gamba kana zvauri zvichifanirwa kuva neimprovement ngapave neshanduko zvinhu zviendeke ndinobata nguva ndinoita zvinhu nenguva here tanga kudagoniza wega upenyu hwako usati watsvaga prophet iwe imbomira panzvimbo because you know yourself better kuti hapasi apa here apa hapasi apa here apa apa hapana kunaka let me improve apa apa hapasi right regai ndigadzirise apa nekuti pamwe pacho uchitarisira kuti maybe ndichanamatirwa dhimoni racho roenda varoyi vacho vandisiye varoyi vacho hapasisina dhimoni racho hapana you lack courage you are not strong and you are not courageous. Mashoko iwayo anoita sekunge angori natural, anenge atori mashoko aMwari. Be strong and courageous. Know that the Lord is with you, but be strong and be courageous. Sa muchiona kuti muna Jesu maiva netwo characteristics, the Lion of the tribe of Judah and the Lamb of God. Kureva kuti zviri zviviri aigona kuzvibhalansisa. Paidiwa kuti ave necourage as a lion, nestrength as a lion, neskill as a lion. Aita saizvozvo. Paidiwa kuti angova humble, adzikame, ateramire like the lamb, painida izvozvo. Ari Jesu wamasimba ose, akabvuma kubatika, akaiswa pamuchinjikwa, wakamurovera as a lamb. As a lion haana kuramba akarovaiswa muguva. He rose up in power. People of God, hear me very well. Mwari werugare, Mwari wenyasha, vatichengete. Mwari wenyasha, vatigonese. Muswere munyasha. Baba, ndinonamata muupenyu hwevana venyu. Ndataura ruoko rwenyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Every system iri kufaita upenyu hwavo, maenemies ari kuita rise against their marriages, against their business, against their lives, expose them, Lord. Ngaaburitswe pachena. Vana venyu, pane need yeimprovement, pane need yekuva strong and courageous. Help us to discover that and do it in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.